Tinokudokezai mabuja kana katauya nhau dzanyasi zuva rochipfumba mwedzi uno wa Gumiguru. Takuverenga mazuva 492 ayo Jobo Sikhala agara mujeri aribe kutongiwa kupuwa mhosva kana kubatiwa nomhosva pakaita kunyangariwa komana kundoti #freewiwa. Kaitiringe zviri munhau dzanyasi ipapa tiri kufara kunyepai kuti kuno vamwe fata wariko kuBritain ko wana makore 72 wagotiwo ndichatekaira notsoka kukwira dzimotika komakiromita anoita 72 kuti ndisimudze homwe yomari yokuzopa wari kutambura pamutemwa leprosy center. Tikuramba tichivarovera manja idi izvozvi zvisvinhu zvakanakitsa toramba tichizvitenda. Zvimwe zviri munhau dzanyasi Chamisa kweru anyora tsamba kuendesa kumureketeri wodaro roparamende Mudenda ari kumunyepa kuti areke kugotetekera zvakanyoriwa nasengenzo shavangu. Ipapa paribe kana chimwe chagoreketeka asi kwazobudika manhokwe ano tsamba yaiye Mudenda yaanga ari kutoreketa kutoti ari kunyorerawo zeki kuti vanhu vanosvika 15 wobato roCCC wakamira kuita maMP. Ndipo muno matoona kuti chanja chopfene chiya chaakuenderera mberi. Apawo mumwe woCCC kuxaxa pulu agoreketa kutoti bato roCCC rinofanira kuti rirekete kuita katombo kanyai naiye sengenzo shavangu. Vanhu wagobvunza kuti ko wanogoreketa naye pakudini. Iye ari kuzviita ndiye munyori wobatori apa bato riri kuramba kuti aiwaba ndiwe bauripo. Saka chinoda kureketiwa pokare kutoti iye zvaagoita zvokunyora tsamba kana ari munyori wobato anga abvumirana chere nobatori kuti zviitike izvozvo. Unobva watoona kuti panochanja chopfena. Regai timire tikuona kuti zvinopera zvakaita sei. Tikatendeka kune imwe nyaya Jobo Sikhala agonze ahwara izvezvi kwaya ari kutoita tsvina inoropa zvekuita kuhwadza. Ukaona padare bvaziva kuti paita kunyangariwa. Kunyangwa akazorapiwa hache paakudaro kuti yawe wapindire chaiko kuti apore zvekupora zviya. Nokutoti zvikaramba zvakadande akabanga uzonzaunza agohwa. Tirikuramba tichindomunamatira kuti apore nokuchimbidza pokare kutoti aburitsiwe kuchikurubhi kwaari. Iyo nyaya yaJobo Sikhala waChamisa wagototi iwo wakutokumbira dzimwe nyika kutoti dzipindie kusanganisira iwo ana South Africa wano dzimwe nyika dzokunze. Wagototi nyaya iri kuitika iyi inoita kuhwadza. Regai tione kuti kune zvimwe chere zvichaburika kana kuti panoramba pakasunga dando. Nyasi dare roparamende ranga riri kuita kufundzisa wamiriri watsva mudare roparamende kuti wanofanira kuita basa rawo sei. Tigoramba takaringa kuona kuti zvinombopera zvakaita sei. Nyasi wanga wari kuitira iko kuHICC. Tatoti ndo kumwe kupedziwa kwemari kunoitika munyika medu. Kuti waitire iko kumuzinda wawo dare roparamendeko wabva wandoti aiwa regai tiende koja mari yonyika tirimo paHICC zvakaita kuoma chaiko. Apawo hurumende yagorekera kutoti yaisa imwe timu yevanhu wari kunzikwa imba namazvikokota kuti wagobatsire guta reHarare kupedza dambudziko romvura. Ipapa panyaya yekuti guta ranga risina mari yokuti riende kotenga mishonga inokwana kuti wachenese mvura. Izvi zvinoreketeka. Wabva wandoti taakutoti hurumende nokuburidza nebazi rozvo mari rohurumende ribva ratoburitsa mari inokwana kuti mishonga inotenga yomwedzi yese ibva yatengiwa. Ko maingodiko kuburitsa mari yacho nguva iripo. Zvareka kuita zvakaita manyongori iwayo. Unobva watoona kuti vanhu vava wari kuziva zvavari kuita. Regai tigoramba hedu takaringa kuona kwazvinoperera. Idi kutiza nhamo yomunyika medu kuri kuitika kuri kuhwadza. Izvezvi kwaita kuti vamwe wedu wabiedu wabatiwe nohondo yowaIsraeri iriko kuGaza kuPalestine ukoko. Pakaita kunyangarirwa wakomana ukaona zvaita kudandika. Vaziva kuti pakaita kuoma.
rekai tione kuti zvinombopera sei. Dzimwe nyika izvezvi dziri kuita bauro kuti dzibuditse vanhu vadzo munyika mo. Apa wokwedu palibe kana mbodzi, ndipo unotoona kutoti haidi heno mabi angu zvakaita kunyangariwa, asi tikuramba tichindonamatira kuti waponesiwe wari wapenyu. Kambani yozesa izvezvi yatokumbira kuzera kuti magetsi aingidziwe mutengo. Mukaona zvadari ibva imaziva kuti paita kunyangara. Dai wari wamweka wandokumbira utoti wabvumiwe kubhadharisa mari yokuAmerika peno zvaiita zviri nani. Heno ticharamba takaringa kuti zvinenge zvimbopera sei, nekutoti ipapa makwirire ayagweita magetsi yacho unobva watoona kuti njodo chaiyo. Asi ticharamba takamira kuona kuti zvinombopera zvakaita sei. Tinenge tichizokunyepai. Mugwicho waMunangarwayu David Munangarwa ari muteedzeri waMuturi paugurukota agoti mari dzakawanda dziri kusenzesiwa kwai dzichapera kusenzesiwa gore ra2025. Palibe zvimwe zvaazoreketa kuti zvirumbotekaira sei, asi unobva wazvisaya kuti chii chaizvo chiri kunyatsoitika, wari kurongei. Heno mabi angu ticharamba takaringa. Apa uri kuburika masoko ari kubva kubazi rezvebhangi ronyika achireketaiwo kutoti mari yawakabva kubuditsa musuno sondo rapfuura kwai yakaita gedye noiyo mosi yatunya koini rawagoreketa riya. Unobva waita kuona kuti wari kuedza pokare kuita zvawakamboita zviya pamabhondi noti kuti gedye ikazobva yaramba. Saka rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei ipapa. Tindori mumarimo. Masoko aburika ari kuhwadza izvezvi kufunga nozvawo kwai European Union wagoti wachada kuita katombo kanyaya nyika yeZimbabwe panyaya yayo mari yairi kukwereta. Ukaona zvadari ibva waziva kuti pakaita kunyangara. Wari kupa zvikonzero zvokutoti ipapa kwai tiri kuramba chindotukiwa unzi wapambe pfumi, wasina mabvi, kudini, ndisi tiri kukonzeresa masanction nokudii. Apa isu tiri kuedza kubatsira nyika kuti iite zviri nani. Unobva waona kuti palibe chisvinwidi. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinombopera zvakaita sei ipapa. Tinenge tichizokunyepai zvimwe. Toringa hedu dzomutambo. Kwai mutambi akatamba zvinofadza mwedzi wapfuurayu ndiwo Birichirinda. Ipapa tiri kufara kuti kwai anonzi Take Sure Chiragwi. Wongezi Platinum ndiye murairidzi apuwa mubairo womwedzi watabvayu. Ipapa musomugoera kwakatamba Dynamos ikajiwa noHerentaus. Wakazviitisawo Dynamos wavo. Kabodzi kwa0. Wange ikajiwa pokare noKepekepe. Heno kuti sei wakatadza kujawo wakomana waKepekepe wavo watondojiwa nemunhu wese. Green Fuel yakajawo Cranborne nokabodzi kwa0. Shisham ikaja Bulawayo Chiefs notuiri kukabodzi. Yada ikaja Triangle notutatu kukabodzi. Nozuro FC Platinum yagoja Ngezi Platinum nokabodzi. Simba Bora ikaita kukwapaidza kuzvuzvurudza nokuvhiringidza wakomana Highlanders Highlangaboso notutatu kwa0 pakaita kunyangariwa. Black Rhinos ikabva yazohwinawo notuna kututatu kuZPC Kariba. Chicken Inn noManika Diamonds dzikaita kabodzi. Kaitiringe dziri kuitika pasi rese. Kwai kuSouth Africa ari kunzi Mpo Makwana asiya basa chairman woiyo Eskom. Kwai ipapa papinda anonzi Muteto Nyati. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Apawo Nevas Mumba, Dr. Nevas Mumba wagonzi kwai ndo waakutungamira AU Observer Mission iri kuenda kuLiberia kusarudzo kuoringa kuti dziri kutekaidziwa sei. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei ipapa. George Weah ari kuda kubenuka pokare. Rekai tione kuti anozvikunda chere kana kuti anojiwa. Ivory Coast mutungamiri wenyika ikweyo Ouattara kwai abisa mutungamiri wehurumende yache akabva ati makurukota ese dzinga chadaba nezvawo. Rekai tione kuti zvinombopera sei ipapo. Tinda kunyepai kuti zvinenge zviri kutekaira sei. DRC mwedzi wokugumisira wegore kunenge kune sarudzo kamu. Apa kwai kwapinda vanhu vanoita 24 wari kuda wese kuita mutungamiri wenyika. Wakomana, rekai tiringe kuona kwazvinoperera izvozvi.
Hondo yopfuti nomabhambo yatsviriridza kuIsraeri noPalestine. WoPalestine ndo wagoenda kovhiringa weIsraeri. WeIsraeri wakabva wati kana matotifungira ka tautokufungiraiwo nesu. Pakaita kunyangara wakomana unoifuta kusaya kuti kohoko naye zviri kudandi. Asi unobva wandoyeuka masoko yawo Jesu Kristu agoreketai kutoti mukaona hondo dzaakuwanditsa kudari, kuziva kuti ndaamumhera kubenuka. Idigadzirisai nyaya dzenyu pachiri padhuze. Ipapa Manchester City makaiona ka zvayakaitiwa nomaGunners. Kukutanda katinopemberera kuti Gunners yakaita zvisvinu. Taitofunga kuimba kambo kamasharo munhu mumwe. Kurohwa kwoCity kwakafadza wabereki wangu ini. Kurohwa kwoCity kwakafadza hama noshamwari. Aiwa, tiri kutenda maGunners akaita zvinu. Ipapa tiri kufara kusvinu. Mumwe mufana wokukinya anonzi Kelvin Kiptum akamhanya akaita kumhanyitsa chaiko pawaimhanya marathon yoChicago. Apa ane makore 23 23 chete pachirungu. Tikuramba tichitenda ipapa kuti kwai agoita inonzi world record yokumhanya kwakanyanyitsa kuita kutekaira kutiza mhepo chaiko kusvinu. Tikuramba tichimurovera manja tichivimba kuti achagoita tumwe tusvinu twakawanditsa makore ari kuteera tiri ipapo mabuja rikaiti gumire pano. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.